Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Saka kune vamwe vanzvadzi vakanditumidzira message vachiti ndiri kutambudzika nekuda kwemadzikirira. Ndokubva ndaforwardira message yacho kuna Samaita. Rekei tibva tanzwa Samaita vachitipa dzidziso pamusoro pemadzikirira. Ndinotenda kuna avo mai vari kusangana nemadzikirira. Ichokwadi pavanoita madzikirira inguva yakaipa yekuti vanenge ndonguva yekubirwa zvinhu, nguva yekubirwa hope, ndonguva yekubirwa utano nepfuma zvekare inoenda. Makadii zvenyu vazukuru? Ndofunga maane nguva musinganzwi izwi raSekuru Tembo. Sekuru Tembo anga asiri kunzwa zvakanaka kwere tumazuva twakapfuura, asi iko zvino ndanaya izwi rakuita richidzoka. Dambudziko tanga tichishanda nezwi, izwi ndo rakamenge rabatwa. Tipote tichibatsirana tichidzidza pari pano. Ndine zvandoda kuti nditange ndadzidzisa ndisati ndapinda munyaya yamai ava vanoita madzikirira. Ndoda kuti ndidzidzise kune vazukuru nechikonzero chekuti tiri kugara nzvimbo iri kure nekure, tichiavoida zvekare kuti pasazoita mukana wekuti vanhu vadyerane mari pasina chatinoona chinobuda kuseri kwacho. Ndinozama nepese kubvunza kuti chii zvimwe zvacho zvandotokupai hazvirapi, asi ndotodzidziswa kuti ngangotora icho neicho chete zvinotoita. Zvidambudziko rako iroro zvotoita sei? Zvotopera. Vamwe vanoita nekutenda muona mari dzavo dzavanoregedza, zvokuti imimi mega makachitora mukanochipa mumwe muchiona tadza kushanda. Nokuti vanenge vachindituma kwandiri vanenge vandidzidzisa sekudaro, nokuti ndinobvunza kuti ndiri kure mherezva yadai so ndoibatsira sei. Saka ndinoda kutenda kune vazukuru vakabatsirikawo muchirongwa. Vasati vabatsirika vamwe vacho musaure mwoyo. Matambudziko anouya pakasiyana, ropa zvekare rinouya pakasiyana. Kune vamwe vanodawo matare, kune vamwe vanoda vanongobatsirika ipapo. Zvafanana nekuti ukaenda kwachiremba zviyazvi, kune mamwe mapiritsi ekuti ukangosvika mufamasi unongotenga pakaunda. Koita mamwe ekuti unotoenda kunoona chiremba uya ndiwo okutorera. Kana kuaverenga iwe kunzi averenge unenge usingagoni. Saka ndokusiyana kwakaitawo matambudziko atiinawo mumweya. Zviri panyika nezviri mumweya hazvina kunyanyosiyana, nangoti nderereve. Asi ndiri kufara kuti kwere zhinji dziri kutamba, dziri kufara, dziri kunyevenetserwa zvinhu, vamwe zviri kutoita kutonaya, munhu wototi zvinhu zvangu zvaita zvakanaka. Nai, regai ndidzidzise. Ndichiti kana ndakuti chakati nechakati ndinotsvaga zvakarerukisa. Ndikakuti ndiri kuda mvura yemumango unoiwana kupi uri mhiri kwemakungwa? Ndakakuti ndiri kuda icho unochiwana kupi uri kunze kwenyika? Saka ndinotsvaga zvakarerukisa zvandofungira kuti hakuna kwazvinoshayikwa. Zvakafanana nekuti ndogona kudzidziswa kuti padambudziko rauinaro ruda ruva chero ruva, nongokuti enda unotema ruva uite zvekuti nezvekuti. Ukadzoka kwandiri uchiti sekuru handiri wane ruva, wandiomesera zvisingaite. Ukadzoka uchiti kwandiri handiwane bute, wandiomesera zvisingaite, nekuti ininione kwandiri nenda kutambudzika kuti zvino muzukuru ndomubatsira kamubatsiriro kapi. Nofunga ndati ndipajekese ipapo. Zvisinei variko vazukuru vakadaro, nangoti ndikudzidzise kuti kushanda ichitsvaga ndo zvandofungira zviri padyo nemi zvinoita kuti zvikubatsire. Ndakudzoka kunhau yangu yemuzukuru anoita madzikirira. Zvese matambudziko adoma anosanganisira kuti akapa vanhu mari akadii pabatwa nemadzikirira ndo patotorwa zvese. Vese avakuya kuzozadzisa dare chete ratoitwa muchadenga, chekuti pane vanopota vachimushanyira vaasina kuonekana navo kumusha. Ivo vaanoshanyira ndo vanopota vachibata zvinhu zvake zvodzokera kumashure. Paanotoita madzikirira zvafanana nemunhu abaiwa jekiseni, kuti hapana chaachaziva. Unogobirwa pfuma nepfuma yogotutwa, utano neutano ugotutwa iwe usina chawanaziva. Saka ndo dambudziko riri kusangana natete vedu ava vari kuti vanoita madzikirira. Chaona kuti vakaramba vakaachengeta anonhanira, unopunza nyange nemudzimba chaiyo inenge yangopunzika zvavasinganzwisisike, chekuti vangagare makore nemakore upenyu hwavo hunenge uchingotenderera. Vakati vamise ichi chomira, vakati vaite ichomira, vakati vavake takishopu chaiyo inotadza kubudirira, kupa hama kumusha kuno kuti ivavakirwe imba inotadza kubudirira. Zvii zvakonzera? Chakonzeresa inyaya yehondo nehondo, mhepo nemhepo dzirimo
pakurwiswana kwavari kuitwa nekamugariro kavo nekamuraramiro kavo, zviberekeswa zvavakabva nazvo kumusha, zvavanogara vainazvo mumba imomo, hazvisi zvinhu zvokuti zvinoshanya zvichidzokera, asi kuti vari kutogara vainazvo. Hongu kana iri nguva yemasikati zvinobuda panze, kuchingodoka chete zvopinda zvotamba navo, zvovaita mukadzi, zvodii zvopedza zvese. Vakarangarira vanogona kuzopedzisira handaunyatsoverenga yese zvakanaka, asi chandodzidziswa chekuti basa nemurume chairo vanopedzisira vasisina, nekuti kune ari kuuya achiita sei, achitandara navo, ari kuuya achitandara navo. Saka nangoti ndipabate ndipareve. Ko zvino nhasi vangadii tisati taita matare? Ndoda kuti vambonditsvagira ndimbiya. Dai vakawana ndimbiya yemuti kana iripo, kana isipo ngavanotsvagira yeplastic, kana vasina yeplastic ngavachinitsvagira yevhu kana dzatoti dzedzaga kwedu kumusha kuno. Kana vachinge vatsvaga ndiro iyoyo voiisa pagoni kana kuti pamusuo kana kuti padhoo, yakaiswa buti yakavhurika isina chakaivhara, votaura mazwi. Ndoda kuti vadzoke nehope. Kana vachinge vadzoka nehope ndinonzwa kuti dzinenge dzichidudza kuti chii. Hope idzodzo dzichadudza dzichandiudza kuti chikwambo chiri kubva kupi nekubva kupi, nekuti handina kupinda navo mudare. Dai ndapinda mudare tadzidziswa chaipo pakanobatwa nekusungwa pfuma yavo, nekusungwa utano hwavo. Ndizvo zvandati nditaure. Rega ndipedzise nekutaura nchiti ndiri kufungira kuti vanhu vekuCape Town munogona kunge marangarirwa machipisirwa nezvinhu. Nguva yenyu yekuti mupembere kana zvichinge zvabudirira. Ndinoda kuti ndikudzidzise kuti ndiri mumugwagwa kuuya kuCape Town. Ndiri mumugwagwa kuuya muCape Town, asi kana ndichiuya nekuCape Town ndichamirawo zvekare senzvimbo dzakaita sePolokwane ndichamboitimirei. Ndichamira pa Plum Tree ndichapatimirei. MuJoburg futi ndichatimirei. Ndichibva ipapo handichamira pakati apa, ndakupfuura kuenda kuCape Town. Ndakubva kuCape Town ndine urombo hwokuti nekuda kwenguva ndichagona kutadza kuuya dzoka ndichimira munzira. Saka vanhu vari munana Joburg, ana Polokwane, ana Pretoria, ndiwo mukana wekuti tiwirirane tigare tataurirana, nekuti mazuva angu amashoma ekunge ndichibva kuno. Vamwe ndichakuonai pasina chatinobatsirana, tongoonana chiso tofara, hazvina zvazvinotibatsira. Asi ndoda kuti vanhu vasare vayambuka, vanhu vaite mari, vatitumirewo zvekudya kana vari kunze kwenyika. Nhai ndo zvandoda kukusimbisai. Muitirwe zvakanaka mukomanashi nevatsikisi vese vechirongwa cheNash TV. Muitirwe zvakanaka nevazukuru vese vari kudzimbikana, porai nevese vari kushingaira kuti zvinhu zviite, itirwai zvakanaka. Ndinokutendai mukomanashi, itirwai zvakanaka, rambai muchipfuura mberi nebasa renyu. Vazukuru rangariraiwo kuramba muchidzidza pachirongwa ichocho. Chaona kuti muchadzidza zvakawanda nezvakawanda, zvikuru sei zvisina muripo, kana kumachechi chaiko muri kubhadhara wani. Ko apa pamuri kudzidza zvenyu pachena pasina muripo, dzidzai vazukuru. Ndinotenda. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa naSamaita. Kana muine mibvunzo yamunenge muinayo, please feel free kuuya kuinbox kwangu kana kuti munobvunza mucomment section, ndobva ndavatumidzira. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.